Jesu auya opa murume mubvunzo problem ine murume uyu ndeye vanhu kuti pano ndinotangirwa kureva here kuti ari kutopa tichemo kuna Jesu kuti dai manda anointa nespeed ndavawo faster yeti nyaya yake haisi muspeed yamurevelation kuti wandiri kutaura naye ndiani. There are times yaunonamatira chinhu Mwari oregera kukupa nenzira yaunofungidzira, saka uchigona kutadza kuchigamuchira nokuti unopa Mwari nzira nechichemo zvese. Vana vaIsraeri vakarumwa nenyoka mugwenga, vakati Mozisi, taurira Mwari abvise nyoka. Mwari haana kubvisa nyoka, akatoti Mozisi, gadzira imwe. Imagine uri pasangano rakadaro rekuti manamata kuti Mwari abvise zvinhu, mufundisi obva aparidza nyaya yekuwedzera zvinhu izvo. Unogona kuchinja chechi. Why? Nokuti Mwari ane nzira dzaanoda kushanda nadzo. Dzimwe dzacho hadzisi mulevel yevanhu, but anoda kudzishandisira vanhu vanomutenda. Saka pfungwa yaMwari yekuti Mozisi, gadzira imwe, yaitova solution, but kuvanhu the real solution kubviswa kwenyoka pakati pavo. So sometimes when you pray in your natural capacity, you limit my answers. Why? Nokuti God has many ways to solve your issue, but your only way is the one you know. And the one you know is the one you are praying about. Kuti dai Mwari vaigadzirisa. God is not limited, but you can limit God pakumupa nzira yekuita zvinhu. Moses taurira Mwari abvise nyoka. Wese ane dambudziko rekushaya mari anoti dai Mwari andipa mari yacho. Why? Nokuti vari vane dambudziko rekurumwa nenyoka vanoti dzikabviswa pano taright. Kureva kuti dambudziko rako kana wakuda kuti Mwari varipedze, chitendera Mwari wacho kuti varipedze nenzira yavo dhani nenzira yako. Chakanakira nzira yaMwari ndechekudai so. Mozisi anonzi gadzira imwe yebronze yendarira, aigadzira kwakuisa padanda shimbo yaanga ainayo. Zikanzi munhu wese ari kurumwa ngaatariswa. Ipapa ndopane challenge hombe, kunzi unorambidzwa kutarisa dzinoruma, wotarisa isingarume. Kuna kuti ndiri kunzi apa musi kupona nekungwara, muri kupona nekuteerera. Usangware kujamba dzinouya, ayo ndoda kuti umboteerera imbobvisa kuchenjera kwako paya. Problem yako uri kuchenjera munyaya. Imagine dzinoruma dziri kufamba, Mozisi siyanai nadzo, tarisai isingarume. Iri vhangeri hariiteka. Ende dzichitofamba uchitonzwa kuti zviri kuita nhamo mulife yako kuti wondisiyana nazvo, tenda muna Jesu. Saka vari kungoparidza havasi kuziva mamiriro azvayo. Nokuti idzi dzine life dzinogona kumeka a sound. Fura nemauri uchinzwa mumwe achichema kuti yowe uku Mozisi achiparidza kuti siyanai nazvo izvozvo. Munhu wese tarisa kuno. Shuwa ndotadza kungwarira iri kupfuura nepano. Ndoisa focus kune yagadzirwa ndichiona. But the Bible rinoti wese aita akatarisa aiponeswa. I want to show you something. Mwari havana kudzinga nyoka pakati pevana veIsraeri. Nyoka dzakazodecida kuenda dzega, dzaona kuti taneta kuruma type yacho haichafa. Let me show you something. Unondoverekera kuna Genesis, Exodus 17. Mwari havana kubvisa nyoka, but nyoka ndo dzakazoita research kuti pano tinenge taruma wrong type, haichafa.
kuenda kuri nani? Kune level yeblessing yaJehovha yekuti hausiri uchadzinga dhimoni. Dhimoni ndo richaona kuti pano ndiripo hangu but hapana zviri kuitika. Mukomana ari kusumuka. Nyoka dzairamba dzichiruma, hadzina kumiswa kuruma, dzairamba dzichiruma vanhu. But vhangeri rinobva rati anenge atarisa yandagadzirai anorarama kwete kuti arumwe, akarumwa hafi. Saka nyoka dzaiva busy. But nyoka dzoti dzanoita kuruma dzoona munhu wacho ari kuseka, ndo dzaudzana kuti ndo vanhu vaiva tambourayira kurova pasi kuri nani. Kune time yekuti uchadzinga maproblems, kune time yekuti uri type yekuti maproblems anotiza. Zvakafanana nemupurisa kaari muniform akamira pano, iwe uchida kumuona mbanja, izvozvo ukangomuona zvinongoreva kuti hazvichaita. Pane time yekuti munhu anokuti hatidi fodya pano oregera, but pane time yekuti akapfeka zveauthority yake akamira, izvozvo zviri enough kuti taakutombomira. So Moses agadzira nyoka. Ipapa anondisa ndepekuti vari kurumwa ndo vanotorerwa answer kunzi ndipei bronze ramuinaro ndikugadzirirai solution. Kurati kurumwa kwese nekufa kwese mhinduro manga munayo, problem yenyu manga musade kumbosvitsa kuna Mose. Aizve vanhu vairumwa, Moses nyoka yaagadzira haisi bronze yabuda muhomwe make, atotora kune vachirumwa kudaro kwakatoparidzwa kunzi unzai. Vanhu vari busy kurumwa vachinzi ndipei mbichana, ndipei mbichana, ndataura naMwari vati ndipei mbichana, ndipei. Vanhu vachirumwa, Moses achikolekta. Wakambotorerwa uchirumwa, zvakasunga uchitorerwa, hauwe wega unotofunga kuti hasi Mwari. Moses akakolekta bronze kutaipi inorumwa, akolekta bronze ndokubva aigadzira shape into another snake kwakuisa padanda. Zvanzi heri novhangeri varume, vanhu vachiri kurumwa kudaro, focusa. Vanhu ndokubva vaisa meso avo. Ini pakandinetsa ndapa, idzi nyoka dzatumwa naMwari. God sent fiery serpents among Israelites. Idzi dzinotoruma vanhu dzatumwa naMwari chaiye. Iyi yagadzirwa naMozei ndo yaakunzi ndo ine maresults kudarika dzaMwari chaidzo dziri pasi. How can a man beat God? I'll bring the revelation better. Moses ogadzira nyoka inodarika dziri kutumwa naMwari. Yagadzirwa naMoses, iyoyo ukaitarisa dzatumwa naMwari hadzikukuwadze. How can men beat God? You know it's impossible. Men cannot beat God. But let me bring the revelation better. Moses paatora bronze kuvanhu ari kuti mufuture Mwari achatotora something kwamuri kuti akubatsirei. Nokuti paidemonstrate kwaCalvary, that's why akanzi nyoka yacho isapadanda. Nokuti Jesu John 3:14 mwanakomana wemunhu saMoses akasimudza nyoka murenje, mwanakomana wemunhu achasimudzwawo oiswa padanda. Saka Moses ari kutoparidza future kuti Mwari kana azofunga nezvenyu achatoona imimi. So dambudziko inyoka, ansa inyoka, dambudziko riri kunoma vanhu inyoka, mhinduro ndeimwe yagadzirwa. But yatorwa muvanhu ivavo vanga vachirumwa, kuti vatomborumwa vainayo, kuti pese paunopinda musituation ansa unenge unayo. Vari
pakushaika the word of God to make something for you kuti uye nesolution. Vese vane vakatofa vakafa bronze riri muhomwe vashayikwa vhangeri. Usatambe neshoko raMwari, rikashayikwa unofa une ansa muhomwe. Shoko Mwari ukanzwa vakuti let the birds fly, kurati shiri dzakaonekwa dzichifamba pasi. Manhenga aripo dzaa mugrupu rebirds, hakuna kwaisumukwa baba kusvika mukuru ataura. Kurati manhenga haasiriwo akasimudza shiri, nokuti dzakatopiwa word dzine manhenga kudaro kuti dzanosimukai. Pakashayika shoko raMwari, unoita manhenga ukafa uchifamba pasi, unoita madigiri ukasariwana. Pakashayikwa shoko raJehovha, panoita shiri inofa ichifamba pasi. Vanhu ndovanenge vachishamisika panharo kuti chirungu ichi mundofunga munhu akafunda ishuwa. Chirungu chinenge chakunzwa panharo chete, nharo dzebhora. Munenge mugraduate uyu wana padiki padiki vhoko, iri nyaya yebhora iro aifanira kugovesa but vhoko sokuti unomesera vamwe vanhu pamuchidiscussa newspaper rati ishiri iri pasi. Ramba kuitwa shiri yepasi iwewe. Kana Jehovha vatiri kutaura mulife yako, ramba kuita shiri yepasi. Tenda kuvhangirira Jehovha. Saka pakashayika shoko, shiri haisumuke. Pakamboita drought, 2 Kings chapter 7, siege yeSamaria. Chakabreka siege iyoyo, the word of God rakataurwa nani naprofeta Elisha. Zvikanzi mangwana nenguva inotadya zvakanaka. Izvozvo ndo zvakakonzera kuti masoja eSiria afuma achitiza. Masoja eSiria haana kutiza army yeSamaria, vakatiza a prophetic word ranga radeclare kunzi in 24 hours we must eat. Zvinomhanyisa mhandu izvozvo. Mwari vakapota vachitaura mulife yako, zvinodzinga zvinokunetsa izvozvo. Elisha haana kuti varume taakuda special army panapa 24 hours tofanirwa kunda vanhu vatore chikafu. Akangoti without an army tomorrow by this time tichadya zvakanaka. Shoko rakaenda forth rikacreata maresults. Shoko rakaenda rikacreata maresults. Shoko raMwari rikashayika mulife mako, bronze winaro. Pakashayika Moses anoti unza tiisapa. Nokuti inzwa, Moses akasagadzira, ukaigadzira wega panonetsa. Nokuti Mwari chavari kuda, vari kuda kuona Moses achiibata, but yabva kwauri. Zvoita sekunge Mwari vane type yavanoda kuti yavanoda kudyisa. Ko vanhu vakadi kugadzira vega nyoka dzebronze, votora tsvimbo dzavo vogadzika, votarisa munhu yake yake. Shuwa here Mwari kwakuti mese mimi pai mozo. Iye akagadzira ndo paningaite kuti dzishaye power. Vanhu ndo vane bronze but havabvumidzwa kugadzira. Vanopa asina kuti agadzire. Why? Nekuda kwerenki kana kuti position yaainayo muna Mwari wacho. Moses akasarudzwa naMwari, haana kusarudza Mwari. So Moses choice yaMwari kwete yevanhu. Imagine dai Mwari vakati kuvanhu veIsrael, ndingaitani kuti ave mukuru wenyu? I don't think Moses I qualify. I don't think so. Because even iye akaramba kuzvivhotera. Moses akapiwa opportunity. Tina Mwari ndokutuma here. Zvikanzi aiwa type yangu pakuvhota type. Moses akatozvirambira kuti adziite. Saka imagine vanhu ozva. Kana iye wacho ari kukwidza achiti azviita. Ko vanhu vanozoti kuti
yachitoona kuti haina ndokwani. So he was not the choice of men. Even himself anga asiri choice yake akazvirambira. So Moses anotaura shoko kuvanhu vari kurumwa, ndipei vamupa yogadzirwa yeswa padanda. Tarisai varume murarame. Shoko rangu robva rati looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Zvimwe zvinhu zviriko, but we look unto Jesus. Nyaya yekunzi looking unto Jesus hakusi kutarisa chete. This is a deeper revelation. Although the way riri general kungonzi look, rekani bokupa way riri general, but in a higher dimension understanding. Ukabvunzwa unzi ningi unomuziva here? Let's say wapa musikana pamiri nyaya iri kutongoka sabhuku, unomuziva here musikana? Patobvunzwa zvakawanda. Iwo kana uchingoziva kuti anonzi Jeni ukati ndomuziva, unozovhunduka sabhuku akuti vabereki mazvinzwira. Hatidi kupedza nguva. Iwo toti aiwa but kuziva chete prati kuziva ikoko kunokutakudzisa nyaya. Prati wedi kuziva panyaya dzakadai hakusi kuziva zita. Saka wedi rekuti kutarisa kuna Jesu kana yanhauya Jesu hakusi kutarisa. Kutarisa kune revelation yekuti kudi yokuti vanhu pavari kutarisa nyoka idzi dziri kuvaruma dziri kushaya power. Secret yamuna Jesu nokuti ndwa Moses haangagadzire chinokunda chatumwa naMwari, but sei chatumwa naMwari chakundwa nechagadzirwa naMoses. Mwari vari kuti vanhu imimi ndikawanewo kushanda naye akandiberekera pfungwa yandiinayo ikaenda pamuchinjikwa mukatenda maari, hasha dzangu dzese hadzikukodzei. Zvivi zvaita kuti Mwari vatitsamwire, vati Jesu akaita kuti Mwari vatide. Yeti Jesu ikagadziriswa nyoka. Nyoka idzi dzatotumwa naMwari, but yagadzirwa naMose. Yakupa vanhu maresults ari better than idzi dzinotyisa. Kureva kuti chivi chaifanirwa kukuuraya nekukuendesa gehena, but nekuda kwaJesu. Saka vanhu vaiti vakatarisa nyoka iyi vaingoshamisika vari kurumwa, but things are still okay. Kusvika nyoka dzakadhiniwa kuruma, nokuti Bhaibheri harina kuti Mwari vakabvisa nyoka. Bhaibheri rinoti pakagadzirwa imwe, nyaya ndokubva yapera. Kuda kuti nyoka ndo dzakaneta kuti vakomana taruma taneta handei havafe. Oza kune ari kukunetsa akaramba achikunetsa akaona uri kuramba uchibudirira, kana akakwana anoenda. Haungavavarire kuroya asingaroike, unokutambisa mushonga. Pawakabvira kuti adzungwe basa aramba achiporomota, unyatsora mishonga iri kuperera mahara. Roya vanoroika. Nyoka dzakaita decision kuti pano hapachaita type ine zvairi kuona. Savaiva havanga vasingatarise Moses, vanga vasingatarise tsvimbo. Instruction yati vakatarisa nyoka iri patsvimbo, kwete tsvimbo. Tsvimbo is a revelation of the cross. Kureva kuti vamwe vedu havana revelation yaJesu, vane revelation yemuchinjikwa wakaenda Jesu. Saka tiona vatimbodai izvi hazvireve Jesu kai, zvinoreva paakaenda. Oh yes. Iyi haisi nyaya yetsvimbo, inyaya yenyoka iri patsvimbo. Kureva kuti nyaya yedu haisi yemuchinjikwa, inyaya yemurume akaenda ipapo. Wotonzwa munhu anogutsikana soti ndanamata. Iwe hauzivi kuti michinjikwa yacho yaiva mitatu, iyo yaunodai.
imwe yanga isina mwari mukati zvachose mbavha zvazvo ende ndopa wakaudzwa kunzi ita 3 yese futi yajesu yevakomana vaetu uri kuita yese. Revelation yemukristu haisi pacross, iri pane chakaenda pacross. The more you know Jesus, nokuti pamuchinjikwa akapfuura neipapo, haana kugara ipapo. Destiny yako haina kuberekwa necross, yakaberekwa neakapfuura nepacross. Nokuti zvikagumira pacross, unenge wakunyimwa understanding yeresurrection. Amen. Enemy yakazviona ikati aiwa taakupa masoja mari kuti fambai muchitaura kuti vaba Jesu haana kumuka. Kurati ndo vhangeri rinorwiswa zvine mari mukati reresurrection, rekumuka kwezvinhu mulife. Kune vhangeri ravakatadza kurwisa rekuti Jesu akaenda pamuchinjikwa, rekuti akamuka rakaburitsa mari, vakagara pasi nemasoja airindira guwa kunzi varume mari fambai muchiti abiwa takarara. Imi munoziva kuti kana munhu ari gati akarara angatobatirwa mari, but vari mubhaibheri vakatyisa vakatonzi tokupai bonasi moti makarara. Saka Jesu akabiwa nevadzidzi vake haana kumuka. Mari inobudirei panhau yekumuka kwake? Vanozviziva kuti kutenda kwevanhu kukagumira pamuchinjikwa, kukasaziva after the cross hakuna kwavari kuenda, vanenge vachigumira papain. The cross is a symbol of pain, but the resurrection is a symbol of what happened after the pain. Muchinjikwa pairwadziwa munhu, paichema munhu. Saka ukadai uri kutaura pakarwadziwa munhu, rati ndopa wakagumira kuziva mukunamata kuti Ishe wedu akambopinwa. Hauna any simbu yeresurrection. Why? Nokuti yakafaitwa. Saka Paulo akati zvakandinakira kuti ndimuzive musimba rekumuka kwake. Let me help you a little bit. Nokuti nhau yepacross kune vanhu vakaendawo matsotsi 2. Saka ikagumira kuti akaenda pamuchinjikwa, vanhu ivavo nematsotsi anganamatwawo nokuti vakaendawo ende paGolgotha vese. But it's beyond the cross. Do you know anything chakaitika after the cross? Ruzivo iroro rinokupa kuva neboldness neunderstanding yekuti no matter the pain, because of Jesus I will rise again. Yes. That resurrection understanding ndo yaiva muna Abraham. That's why akabata banga pamwana wake mumwe chete, nokuti revelation iyo yanga yamaari kuti Mwari uyu kana achigona kugadzira vanhu kumudza atomborarama anga aripo zviri izi. Kugadzira radio from scratch nekuzoiripeya yafa chakaoma chii? Saka tiona tine vanhu vanoripeya mafoni, havagadzire mafoni nokuti zvakapusa. Chakaoma kungoti ndakugadzira angu mafoni pano. Saka uchinzwa munhu achinzi shoe repair kwete shoemaker, haagadzire. Zvati ikabvaruka unokujoina, but from scratch kupeta matehwe acho kuzoisa mashoeless. Izvi ndo zvakaoma manje. So Abraham akava neunderstanding kuti kana Mwari achigona kusika munhu, yekumutsa munhu ndodiki. Robata ndoda kutombouraya Isaac ndiprove kuna Mwari kuti ndakukuzivai mo, ndakukuzivai better. Nyaya yemukomana haisi nyaya kana ndakudhila nemi.
understanding yako ikaenda beyond the cross, it helps you to recover in life. Nobody, 2 Kings chapter 6. Murume akarasikirwa nedemo mumvura. Chakamupa kuti audze Elisha chichemo. Iyi revelation yekuziva ability yaMwari even in my situations yekuti the common sense cannot handle. Nokuti iyo demo rikanyura mvura, there is no need yekuti upe vanhu chichemo. Ratoenda. And Elisha daiva an ordinary man. Aitoudza murume ari kutaura chichemo kuti aiwamirira vamwe wakapedza unopiwa. Dai Elisha ari an ordinary man. Recover demo iyi. Aingomuparidzira zviri ordinary kuti don't worry, zvinowanikwa. Ndo zvainoitawo gravity achichadzoka. Saka nekuda kwekuti vamwe vako vane mamwe matemo, uchapiwa nevamwe. Ushumiriwo huriko. Why? Uri kuda kuchengetedza vana but uchivanyima simba raMwari. Ushumiriwo hwako hwekukipa mamembers but vasingakipe revelation to the members. VaIsraeri munhu aifudza makwai aipiwa oil yekudira makomba. Kureva kuti makwai aiva safe akava nemufudza neoil. Oil ndeyekuti nyoka dzikada kubuda dzinotsvedza hadzibude. Saka makwai ese afudzwa neane oil haambofa akaziva kuti kune chinhu chinonzi nyoka. But ari kufudzwa nemunhu asina oil anorumwa. Kana arumwa uyu basa rake kutsvaka mabhandeji osunga orapa maronda. Iro rigwai rine bhandeji rikasangana nerimwe risina, zvakutaurirana kuti kwamunoswera mindofunga kuri nani, nokuti mimi hamurumwe, isu tanzwa kwedu kune nyoka. Yeti kuri kuswera aya neaya kwakafanana, but wavari kuswera naye mumwe wacho haana mafuta, mumwe anawo. Saka kwese kusina anointing kune shoko rekukamfota. There is my bandage. Bandage racho rine chikonzi zvichaita mini vangu yamwari. Samanyire mamiracles zvinoita mira chete mira. Job akamira nguva refu. Unosungwa nerimwe bandage rine vhesi kuti pamwe kuedzwa kwaJob iwe uchinozozwa wako kuti unonzi Joseph. Only ndezvaJob zvikuitira pauri ndezvaJoseph kuti abude pachena kuti mwanangu iyi nyaya iyi kune mumwe mufudzi. And ndo zvakanakira makwai anombosangana waudzana, ndo zvakanakira vatendi vanoudzana. Izvozvo zvinoexpo manje dambudziko pariri ndeizvo jealous. Ndakutorerwa vanhu. Inini aiwanda ko munhu anochema kuti ndatorerwa vatendi ikoka kukatambwa bhora on Sunday stadium inozara reva kuti vanhu ivavo havana mati. Sure, vanhu vese 60,000 vari munational sports morwira 80 ndokusakwana kao. Torwira mamembers 80 nyika itorine 3/4 isinganamate, tofaitira vari kunamata kudhara kuti vanopinda kwedu. Zvinotoshowa kuti takarasa donzvo ratiri kupanidza. Donzvo revhangeri nderekuti nyika ipone, kwete kuti tichengetedze vakapona, kuti munhu wese aponewo. But nekuda kwemembership vanhu vedu vatorwa, vanhu vedu vaenda ko vari kustadium kundevani, vari munight club ndevani. Kana muchirwira 3 vakabuda kwenyu ko 80 vari kunight club ndevani. Kureva kuti tikangoluza that idea yegospel tinopedzira tagadzira redu rekuprotecta zvinhu zvedu kwete pfungwa yaMwari.
nyika ichigere kupona vanhu vachifaitira mamemba. Yet every man must be a body of Christ. So mulife mako mukashaya shoko raMwari. So Moses akataura shoko kuti varume ndipei bronze ndigadzira. Agadzira akaisa padanda. Munhu wese focus yake iri panyoka yagadzirwa iyoyo. Chiri kuvanetsa inyoka, chiri kuvaponesa inyoka, chiri kuvaruma inyoka, chiri kuvaponesa ndeimwe yagadzirwa naMozisi. Rega ndikubatsire chinhu ichi. Nyaya hombe haisi yekuti Mozisi agadzira nyoka. Nyaya ndeyekuti zvinorevei zvagadzirwa naMozisi. Zvagadzirwa naMozisi zvinongoreva picture yaKristu mulife yevanhu. Kuti imimi ndimi muchabereka pfungwa yaMwari inofanirwa kuenda padanda. Kana yaenda padanda mukaitenda munoponeswa. Let me go deeper a little bit. Let's okay to main script. So murume ari paBethsaida aspenda 38 years. But murume anoramba ari panzvimbo 1. Nekuda kwechikonzero chekuti matestimony evamwe nezvikuitirwa vamwe zviri kumuita kuti azive kuti pano zvinoita. Rega ndikudzama, muna Mwari ndo mazvinoita nyangwe mauri zvisati zvaita. But ramba uri muna Mwari iyeyo. Hakuna plan B pakurarama. There is only one way. Jesus is the way. Yana plan B haishande. So murume akaramba ari pa same place. Kuya kuti akazoti pano zvinoita. But nekuda kwe lack of revelation akarebesa nguva kuti zvake zvisaite. Nokuti chaari kuchema nacho inyaya yekutangirwa. Kureva kuti ari kuti dai ndakapinda musi wekutanga zvaita. Saka zvinhu zvake hazvina kunonoka mutime, zvanonoka muaction. Let me help you a little bit. Nguva inogona kukwana yekuti zvako zvinoita, but zvokoregedza kuita ugozonyeperwa nemumwe kunzi nguva haisati yakwana. Let me help you of understanding the times. Exodus zvinoreva kubuda, kurati nguva yekubudiswa kwevanhu munhamo yanga yakwana. But vanhu vacho vakasabereka Moses, vakatiberekera Aroni naMiriam, vanodhonza nguva. Yet Aroni naMiriam vatone calling muna Mwari iye inotozoshanda kana vanhu vabuda. Kureva kuti vanhu vari kutadza kuseta timu, vari kutanga nemadefender, ipo pachidiwa striker. Nokuti Moses ndiye anotanga kudanwa naMwari, kotera Aaron naMiriam wozotera. But pakuberekwa vanotanga kubereka vachapedzisira kudanwa. Kureva kuti the delay yakauya nekuberekwa kuri kuitwa nevanhu panyama. Gamba mupfungwa yaMwari Exodus yakaberekwa kari pamwe. Exodus ihombe pana Moses. That's why yakaberekwa Exodus chapter 2. The people were already in the time to move out. And guess what? Avana kubuda even chapter 4, even chapter 5. Wakabuda chapter 12. It doesn't mean kuti pa chapter 12 ndo pavaindiwa kunzi vabude. Zvinongoreva kuti ndo pavanga va qualified to come out. But already the time was set by God. Nguva yekuti zvako zviite iri muna Jesu, kwete mamiriro ezvinhu. But muna Jesu macho zvamamiriro akaita iwewe muna Jesu wacho, kwete mamiriro aJesu ako iwewe manje. Muna Jesu iye ndo munosetwa time. Ukaramba uti kiya kunamata kwacho zvinononoka, unopedzisira wakufungidzira kuti andokuva nguva yangu yasati yakwana. Gamba ndiwo siri kukwana nguva yanga. I got to get this revelation better. God is good all the time. All the time God is good. Kurati Mwari hana season yanotaimira. Nchakukomborera nguva yakati. He is good all the time.
and he is able all the times. But a man is not ready anytime. Munhu ndiye asiri ready nguva yese. Wega unotozizwa ipa kuti handisati ndaipa. Ndinongokiya chechi handisati asiri asitereka. Wega hazvidi kuprofitwa. Unotoiziva wega kuti handinongoita chechi. Kunati kwaane delay kumunhu kwete kuna Mwari. Time yeExodus kumunhu anonzi muKristu yakaitika before paCalvary. But it takes a revelation yawinayo munhu auya akaitika paCalvary and how you walk in obedience munhu auya Jesu wacho to achieve zvinhu zvako. Unomboziva here kuti baba vako vakava baba vako even vasati varoora amai vako vachiri kuprimary aitova mudhara wako. Haana kuzoita baba vako paakakubereka anga atori mudhara wako ari mumwe mufana kuprimary ndiye ainonoka kuita zvinhu zvacho. Kunoti Mwari vaitoziva kuti uyu mudhara anobereka mukomana uyu. Mukomana uyu achava mudhara wemukomana uyu. Saka Mwari vachiona mudhara wani vanoziva kuti muna nhingi ende muna nhingi wacho muna nhingi futi. Kuna Mwari nyaya ikatopera achiona munhu wani anoona vanhu hopo. But vanhu hopo vakanonoka kuita tuntu wacho Mwari vashoma vakawanda. The part yeblessing yekuti zvinhu zviflowe haisisiri kudenga nokuti denga rakadzika in form of Jesus rikavhura an open door at the cross for anyone who believes. Jesu akashumira akarovererwa akafa akamuka akati zvapera. Ukati zvapera aitorevesa but chaakunetsa ndechekuti tinotenda kuna akati zvapera but zvedu hazvisati. And one thing I know ichokwadi kuti zvakapera. Although zvangu zvisati zvapera kureva kuti ndini ndakutadza kupedzisa zvakapera. Vakandiitira nyasha vakandipa Jesu kunoti zvese zvandinoshuvira zviri muna Kristu ansa ndinayo but kusvika paansa oraiaarikuti zvinhu kuprimary taita dzimwe maths dzine ansa kudhara 3 plus dash equals 6. Apa muchatsvaga ansa but it's equals 6. 3 plus dash equals 6. Itori problem ine solution kudhara. No life yemuKristu Jesu ndo ansa handiti unayo pane dash Give me some objects. Let's say we on day 6. In the box second dash. What happened to 3? 3 plus dash equals 6. Once you find the dash, dash is not the answer, but a means to get an answer. Minduro ndi Jesu. Kana una Jesu nema answer kudhara. But a means to get there. So the missing digit mu boxi arinetse kuwana. Anandiro for kumets but ndoiweka. 3 plus dash equals 6. Answer ndi 3. Wamuona kupi? Ndinongotamba nemadigits aripo anditore kumwe. Kureva kuti answer kana minduro ari Jesu. Iwo urione problem. Muri tu mukatamba message
iwe wavuka kuti zvina Satani mukati zvinewe naJesu mukati. The missing digit usatomboenda unotsvaka kuti pamwe nhamba yacho iri kuti iyawo madigits ari 2 6 na 3 zvikasotana musha manje chiona kusotana kwazvo 3 ndiye anouya uko haasi 6 anouya uko 3 ndiye anosvetuka uenda uko zvino akaenda kumberi kwa6 anenge aminus but kunogabva ari 3+ vakaenda kuenda minus. Ndo problem yataita kuti takauya kuna Jesu kuti atipe zvinhu iye ari yezvinhu zvacho. Usuzvinzwa unoziva kuti Mwari vachisika nyika vaitaura shoko kuti zvinhu zvese zvaunoona ishoko. Shoko ndiani? Sekuti ukati mota unotaura rimwe side raJesu, ukati imba unotaura Jesu, nokuti zvinhu zvese kana zvine shoko ndiJesu. So 3 plus dash equals 6. So to find the missing digit 3 ngauyo haasi 6 anouyo. Saka Mwari vachiti uyai kwandiri makaneta makarembera imi muri kutoti oisha uyai kwatiri azviti aiwekeke akapota atiyo. Chinoratidza kuti akauya kare handiti vati iko 6 akauya 16. Iwewe chienda kune mhinduro saka 3 akangouya akangojamba iko minus 6 minus 3 3 kureva here kuti madigits ari 2 ndo akavanza chiri kushaika. Hazvina rimwe nyaya yepanzi ivo vari 2 iwewe naJesu ndo pakavanzwa kubudirira kwese. Hazvina muroyi mukati, muroyi haatombokwana mukadhila mushe naJesu uri 2. Iwe unofunga kuti muroyi ane simba pakati pako naJesu. Wanyatsonamata Mwari wamuteerera hauroyike nokutaura zvinhu. 6 na 3 zvikatapudzana musha. Saka 6 3 akangouya haachada kuwedzerwa nokuti akawedzerwa manje 9 yari rimwe dambudziko. But akatapudzwa chinowanikwa tiri kushaika. Kureva kuti vhangeri richiparidzwa so rinofanirwa kutapudza kuchiva kuba zvezvichita. The more yandiri kutapudza the more God will bless you. Ati ukaramba kuti zvisatapudzwe aiwekeke inobuda 9 baba. Ticha pakumaka oti no. Shuwa here kwaya kutadza maths ine answer ndo life yechiKristu. Zviri kuramba kuita tinaye towatafungidzira kuti ndi Satani. Unoziva kuti Satani mudiki. Even pane munhu Satani mudiki. Mwari vanoti don't give the devil a chance. Kurati vanoziva kuti iwewe ndiwe ungatomupa chance haana. Yambiro iri kwauri kwete kuna Satani. Satani haana kuti usaenda uko. Mwari vakatoya kunoko vakati unomupa chance. Zvauriwo ungamupe chance. Don't give the devil a chance. Ana. But munhu ane mweya wekutsungirira uye anodhila achiziva kuti munhu haana kuziva kwaainako pamusoro pepfungwa yaMwari. Kwete kuti munhu haana kukomborerwa haana kuziva nokuti as long Mwari akakusika you are blessed. Mwari hapana paakasika a failure. Never. You are blessed. But your blessing kuti uibate it takes a revelation knowledge. Muna Mwari wacho akakublessa. Adam thought he was alone
kusvika Mwari pavakauya ndopaakaziva kuti tiri tu. Saka zvimwe zvinhu zvauri kushaya inyaya Mwari asiri kupota achiuya. But mazuva ano ndinofara ndeiri ari kuuya seshoko mulife yavo. Ende pavakauya kuna Adhamu vakamuvhura flesh vakatora mbabvu. Shoko kana rauya kwauri rine zvarinoda kubvisa kuti rikuratidze chinokosha chakaiswa naMwari mauri. Ndinofara kuti pane nguva yatinombodeclare kuti I see a car, I see your house. But kune zvinhu zvinenge zvakafutsira imba iyoyo zvekuti zvikasaparidzwa shuwa imba inenge irimo but haioneki. Ndiri kuona mukoma mune mota but ndikaona foot in the spirit kuti mune kuchiva kwamuinako kune mota munenge makavhara meko. Profita hakupe zvinhu anokudza zvinhu zviripo unotora wega nekareko. Saka uchiona kune zvimwe zvawakaprofita zvisiri kuita zvakuti unotofukidzira kuti akanyepa. Ndizvo hazvitoreke nemaitiro auri kuita hazvitoreke zvachose. Sandakati takasiyana nevamwe ina handishandire ndongoparidza zvinoshanda. Nokuti pfungwa yekushandira ishortcut yekuti munhu apotse kuziva the truth of the kingdom. Pfungwa yekushandira ishortcut. Saka uchiona let me help you. 2 Samuel chapter 15. Murume anonzi Absalom amukira baba wake David. Haana kuenda kunovarwisa. Zvanzi akavaka imba yake murodhi yaienda kumba kwa baba wake Parasi. Vanhu pavaiuya vachida kuona mambo vanga vakugumira paAbsalom. Kuna kuti haana kuvaka kune rimwe site the same road. Nzira yekushandira haisi kumwanga yakauya nevanhu vanoti tiri kwaMwari but vasingakusvitse kuna Mwari. Absalom akavaka imba yake murodhi inoenda kwamambo. Saka vanhu vanga vakuitirwa izi zvokuti kana kwamambo kwaiva ne 30 k's kwaAbsalom dzadzatu same road. Pane kuti udzwe kuti tya Mwari namata Mwari unongonzi unokunda unyazonoti ndiye Mwari very fast. Hapana kushumirwa kunzi tendeuka itya Mwari kungonzi munotokunda chete. Tina Mwari isa anokundisa. Fugama opfugama onzi iri enda naro unokunda. Iyeyo Mwari iyeyo problem pairi. Absalom mwana wa David. Saka itonzwa nevanhu vacho ndimiwa nadzo. Vane language yekumba kwavo chaivo but vasisaite zvekumba. Ropa riri muna Absalom ndora David. Matauriro ake akanzwawo kutaura kwababa wake. Saka ndimi iko kwaudzishaya zoti wegonozonoti ndiye Mwari. Yes. But that's why Isaac achida kublessa Esau pakazouya Jacob ane mubvunzo waakaita although he was blind. Akabvunza kuna Jacob kuti ko wakasika sei kuiwana. Kuti baba vaitoziva kuti zvine nguva. Wakasika sei kuiwana mukai. Ndobata Mwari vandipa ndopanetsera vanenge vasina kupiwa naMwari vanonzomutaura futi. Jacob akapindura baba Mwari wenyu andipa. Zvinhu zvavatora mudanga paseya vatopiwa naMwari paseri ipapa. Baba chakavashoka is speed. I believe in speed.
but I believe in the Spirit of God. Ukanza vanhu vachiti zvako zvanonoka, vachikukompea nevanhu vawakadzidza navo kana vawakatamba navo, havasi kutaura pfungwa yaMwari, vari kutaura research yavaita. Zvako zvanonoka zvaifanirwa kuita rini? Ndomubvunzo wokutanga. Zvanonoka kuita mota zvanga zvakanzi ndinoita rini? Munhu iye kana anga asina date, kuda kuti pasina date hapana kunonoka. Wakasika sei kuiwana zvikanzi Mwari andipa? So Absalom aigona kusorovhera vanhu nhamo. Vaida kuona David, vaitoka 2 Samuel chapter 15, vakasvika kuAbsalom vakada kupfugama, zvanzi aibva avasumudza chokuchoku ovakisa oti don't worry, dai muna mambo seni nyaya yenyu yaipera iri right, dzokerai.